macatholic bishops aiwa vachizovhura hombe manje vauya panapa vakamisa kuti mutungamiri wenyika aiwa zvari kuita kusupa vanhu vademonstrate hazvisiri izvo saka menda mashuka anomuda nyoga muzara nhasi ndobva subscribe like out on the bell icon tinoona kuti aiwa mudemira munobuda this headline muri kuona rikanzi people should be free to demonstrate at SADC summit catholic bishops achipere mushe muri Zimbabwe tinoona kuti aiwa idi Mnangagwa aiwa anotemba aiwa nethe region kuti vatoziva kuti aiwa vanoziva kuti kana vachida kunokambena kana vaenda kumarali kwavo vanotanga kuenda kumachechi kumapostori kumachichichi takaona pathe breakfast meeting yavakaita early this week panapa tiona aiwa vanoziva kuti machechi ndokwavakabata ndokwavanonowana power nesimba ndokuti vaite zvavanenge vada kuita vachizoita kuona kuti the same people kwavanoenda aiwa tinoziva kuti kwese kwese vanosvika nyange kumacatholic ko kwavanosvika vachino kambena panapa tiri kuona kuti macatholic bishop ari kusvika achira mashuyo kuti aiwa idi Mnangagwa ngaamire kudeploya kwaari kuita masoja ake muri kuona kuti aiwa masoja ari kuvhundutsira vanhu achiti aiwa mukangoda kungochohwa kuda kuita zvina basa pathis summit vakomana munorarama kuchikurumbi tiri kuona kuti these catholic bishops vari kuuya vachiti idi Mnangagwa must stop that ari kufanira kutendera vanhu kuti vademonstrate zvinolidha mukunyadziswa kwake kwatinoona kuti in front of the regional leaders chokwadi chinobva chafumuka kunyangewo vagara vachizviziva mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pena kume section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.